Kwaita nyee kwa Magaya wa achitaura ni uyu mpindiri weku church kwa wawu ya achitaura achiti. Prophet Magaya maura ya church nekudamari, every service inoitwa tuma offerings. Kuma cell groups kuno biswa ma offering and on top of that, every cell group ine target like 450 per week. Moji's day, Father's day, Prophet's birthday, Prophet's wife's birthday, kuno biswa mari and there will be competition among cell groups. Kutinde ipi cell group ya bisa mari hobo. Prophet Magaya vanongofunga ma business awo. Before kucheche kwa iskwa shed overflow, taina wane mvura. Kutuweita flu, mukati mcheche was reserved for my partners wanobvisa a fixed amount every month. Then mwakazo sara njimbo zonzi chipindai. The love of money yaita kuti wakatanga cheche vaiwe pejgo na Prophet vaifamba na overseer cheche. I remember Prophet wakatombo tama wangu wanuende sama envelope asina mari mkati. Sometimes aona matiru kana usina kutenga buku. There are books sold at church. Wristbands, anointing oils are all for sale. Kukaitika rufu oro mchato. Prophet ava never show up. My advice kune vachada kuenda ku PhD. Akusi sina healing rangu wa business rekufomisa munhu wani. Ehe healing yaitombo vako cause my first days Prophet vaiuya ku church on time. Vasati vakukoshesa mari. Ma ushers, choir house, deko ma overseers, ne mamwe ma departments they are very rude. Hapana chiriko kuchechi kuye beyond. Vanhu ndokudairo pfungwa dzavo vachiti, haunyepi kana ukafirwa nyangu uri ministry worker vatsikeko, ini kuuya ndakatambisa nguva yangu. Totonzwa nemi munoendako, isu hatitsike tsoka dzediko kwadzisvike. Zvimachechi zvenyu izvi ndezvekutorerwa tumadhora twamaswerera pamusika. Handi munoenda mega kunobvisa mega here, atadzei zvake wouta. Ini zvekubvisa mari kuchechi ndakambomira, ndinopa vabereki vangu chete. Takambokuudzai kuti dzikama ine chechi dzenyu dzinenge wowa dzinongoerekana dzanyuka idzi. Mune nharo seregi, dyiwai. Mari ndimunobvisa kubva mudzi womwe dzenyu mega wani. Saka chii chanetsa apa? Ko kana kusinga kuitire munyori, wadi kungosiya pane kuyotara zvina basa. Tisiye isu tinoendako, tinonakirwa neko.